Makasimberi muri yeZimbabwe ndinonyo atirarenja nechikuzivisa zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Amana zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvakashata. Yandakakubatira muzuva ranhasi inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza. Ndinokumbura mutange manyora mucomment section kuti rest in peace kune mukomana uyu anonzi Pedzanai Stoli. Pedzanai Stoli murume anga ane 37 years. Murume anga ane 37 years achigara kudunhu raChief Musikavanhu kuChipinge. Murume uyu ari kunzi iye akakumbira munin'ina wake mari akaomerwa. After akumbira mari akaomerwa, zviri kunzi vakomana ava vakawirirana vakapanana mari. Asi vaidhakwa vese, vaimwa doro vese. Umwe musi Pedzanai naWitness munin'ina wake vakaenda kunodhakwa. After vadhakwa Pedzanai Stoli ndipo paakatanga kuti handisi kukupa mari yako, achiudza munin'ina wake. Zvakapa kuti munin'ina wake anzwe hasha mukudhakwa imomo, ndipo paakatora demo akatema mukoma wake. Mukoma wake vari kunzi ivo vakatemwa kumusana vakapera simba. Pavakadonha akabva avatema mumusoro. Nokumbura mutauro zvamunofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Kutaura kunoku Pedzanai Stoli akafa, ndo pamufiro wakaita. Witness kutaura kunoku ari mumaoko emapurisa. Nokumbura mutauro zvamunofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Inyaya dzatiri kureceiva muZimbabwe nguva nenguva. Zvakuda nyasha, zvakuda ngoni. Taurai zvamunofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Uri iwe unoitonga sei nyaya iyi? Unomupa makore mangani mujeri? Thank you for watching.